right. Reka zvino ka tichibata ka iyo shasha tutonderana nayo pazora nasi. Education again is the merit of a society. Problems over no solution. Education again is the merit of a society. Problems over no solution. Education again is the culture of a society. Is a monster for your own people. Education again is the culture of a society. Is a monster for your own people. A tree without roots cannot stand upright. So is a people without culture. A tree without roots cannot stand upright. So is a people without culture. Education again is the merit of a society. Problems over no solution. Education again is the culture of a society. Is a monster for your own people. How shall we communicate with the next generation? A generation brought up in a system against its own culture. There will be a missing link. A generation of no identity is born. A generation brought up in a system against its own culture.
gore rakasungwa Simon Chimbetu achienda kujeri kam. Brian Chimbetu ndiye akasara kaine chikwata. Orchestra Ndira Kings chakabatana kudaro kam. Damba ndonzi regerero kam. Damba rafakele kutanga. Makanzwa seyaka. Kanonzi education. Ndiye kamkomana akazora mgore 1964 akati yakamsowa 27 September 2007 akurewa kuti kusvika pari nasunonga pane makore angwana kuitewo ka 9 adarika handiti ka atotaiwa kazorora murugare nokudaro ka regaika timbonzwa hanzvadzi yacho muombe tingati dangwe mba mawo wandakashanyira ikoko kuChegutu kasvika muChegutu panonzi padendera famu purazi rakasiya ratengwa naSimon Chimbetu unotenga wakuenda kuChakari uko ikoko takasvika ipapo tikakurukura navanzvadzi tichivabvunzawo maringe nezvemhuri mavo imomoka. Baba vavo vainziwo Benson Mwakalile Chimbetu yaibva kuTukuyu kuTanzania. Wanga ari bhirida mapurazi ikoko kuChegutu ikoko. Amai vacho vainzi Elizabeth Mijuwaya vaibva zvakare kuTanzania ikoko. Brian anga ari wechishanu pakuzvarwa kuchitanga iwo sisi wacho vanonzi Saiwe kana kuti Suweni kozoti Esnati kozotera Simon kozoya Naison kozoya Brian kozoya Anna kozoya Sophia kozoti Alan. Nyaya inorwadza ipa kuti vatedzani vese kubva panumber 3 kusvika panumber 6 kuti Simon number 3 number 4 Naison number 5 Brian number 6 Anna vese vakatisiya. Tine urombo chose, tine urombo naizvozvo. Right. Baba wavo zvakare vakashaika vakaradzikwa kuChegutu marinda kuChegutu mudhorobha. Amai vavo vakashaika zvakare vakaradzikwa mapurazi kwaMashumba ikoko kuMusengezi uko. Mfana uyu akazombosimudzira band raBlaz raSimon mushure mekunge Simon asungwa mugore 1989 atenga motokari ikuba akatanga mbonovharirwa kukami uko kuBulawayo 1989 1990 kusvika 1994. Brian ndiye anga panyanga zvichireva kuti band ranga rakamira seizvi kuti Neva Moyo Joseph Chijena, Neva Moyo pa lead guitar, Joseph Chijena pa rhythm guitar, Moffat Nyampandu bass, Clayton Kagonegone madrums achichinjana na Taps Tapera Murwira. Right. Rikatinzwe tete vachimboti turudwe zvishomanini maringeka nenhoroondo yekumhuri kwavo. Kukura kwedu takakura tiri 8 mumhuri yedu, vasikana 4 vakomana 4. Tesibiriwa kuChimbetu, vana veChimbetu mhuri imwe chete. Mai vedu vakarooranawo vari musikana nemukomana ndini dangwe. Achizonditeerera Esnat, achizoya Simon, achizoya Naison, achizoya Brian, achizoya Anna akashaya.
achizouya Sofia Rousseau, achizouya Aran Ngegotwe Mbamangu. Nasi itauya kunoku pana pachiro prazi pana padendera farm. Dendera farm iri ndo ranga riri rabhuti here. Dendera farm rakatengwa nabhuti. Dendera farm ndatengera family yese anenge atambura uye azogara pano. Saka tose family yedu takaberekerwa farm yaRasmith Msengezi. Range Msengezi farm. Range Makwiro. Ko Brian akaberekerwa kupi? Brian ndingotaura saizvozvi family yedu yese Msengezi. Chikoro chake katiro. Chikoro chake akanodzidza futi kupi kuMahwanda. Ndiko kwaakanodzidza. Achizobva kuMahwanda ndipo akazotiona kuti akauya kuno kuHarare kuzopedzisa chikoro chake. Mukura kwake munhu anga ari sei? Brian anga ari munhu akanyarara. Kana vese nongoti family yedu yese vaingoti kana vakagara so hakuna kurwisana. Nokuti taidzidziswa kuti isusu kwatakabvawo taidzidziswa kuti kana wasvika paruzhinji wagara nemhuri yako unofanira kubatanidza mhuri yako. Saka anga asina kana zvinhu zvekusvara vakoma vake kana iye naisoni panga asina musauko. Imhuri yanga yakangobatana. Mutsauko wanaisoni anga wari pakudhakwa. Kudhakwa anga ari pamberi kudarika vamwe vese kumhuri.
Mika pakabatwa basa paka ne vakomana ka the orchestra Dendera Kings vakatsigira ka mukomana mshakabvo Brian Abraham Chimbeto watiri kurangarira ka pazuva ranhasi manzoka chidimbu cheurikuroka yandakaita ka ne dangwe Mbamana Simon Chimbeto ka vanonziwo ka Tete Saiweka vari koko kupurazi kuchegutuko takwenda kuchakari panonzi padendera ka papurazi rakatengwa naye ka Simon Chimbeto akataiwa iri ipurazi remhuri zvino pana Tete ndo vari kubata vari ipapo zvisina yazvo ka takazodzoka kumashure kunoko kusaruwe paafwe apo ka ndokubva taenda kusaruwe ikoko tikanosangana zvakare ka neshamwari ya Brian Chimbeto yakakura nayo ikoko kumapurazi kumakwiro uko painzi padhiki anzi painzi padhiki nekuda kuti kanzi kamurungu kacho kakari kadiki kakane miri mudiki saka painzi padhiki ukabvunza mutaura tembo anokuudza izvozvo nekuda kuti murungu kacho akari kadiki saka anzi padhiki komana ndo paakazvarirwa komana ana Brian Chimbeto right regai timunzwe ka iye shamwari yacho iyo kuti munhu waakanyanya kuwadzana naye mumhuri yekwana Simon Chimbeto ndiani mukomana uyu anonziyeka Miraj Bijali ali pawikiro wapo anodzidzisa mudzidzisi pawikiro secondary school kana kuti Simon Chimbeto secondary school pawikiro papurazi inonzi pawikiro ipapo apa chikoro chacho secondary yakazogadziridzira kuti Simon Chimbeto noda kuti ndo kwakuri kunharaunda kwawo kana Chimbeto kwakakurira ikoko right regai timunzo iye ka Bijali Miraj achipinda mudariro achitiudzawo iye kuti ukama hwake wanga wakamira sei nana Brian ava. Inini munhu wandakawadzana naye zvakanyanya ndi Brian Chimbeto. Brian ndinowadzana naye tiri ku primary, then ndinave kuti chikoro chaiperera grade 6 takazomuvha tikaenda kuMawanda primary school. Mawanda pacho taive ainzi self border kuti takapiwa imba nevadzidzisi yanga isingagare mudzidzisi ndopataibika ipapo todya chikafu chedu chataibva saka munhu aive nekapoto kake asi tine umwe mudzidzisi ainzi Nicholas Hanzi is late zvake akashandi akatipa that inspiration akamboti isusu aiva varume chimbobikai pamwe chete asi pakubika pamwe chete apa pakazoita challenge yekuti kune vamwe vaidya chikafu chakawanda kudarika vamwe ndiro dzavo ine pamwe inenge iri ndiro yeplastic inopinda sadza rakawanda kudarika. Brian akaita invention inonakidza akagadzira skero yesadza zvikazi munhu wese afanira zvakafanana isingadyi zvakafanana saka na Brian takazobva paMawanda. Saka skero yacho yakagadzirwa sei? Yakagadzirwa newaya kutora waya kunyatsopeta mushe ya Brian aive nema artisanal skills kunyatsopeta waya zvakanaka kutsvaga kuisa spring yokuti ukaisa ndiro pamusoro
ine sadza, then kunobva kwaiswa calibration ndokunyorwa namba kuti gauge inonyatsofamba kuti sadza kana richisvika pa 2 kg rinofanira kunomira pa 2 kg ipapa. Tozongo muriwo ngo usinganetse because nyama tinoverenga mapitsika. Maveji kungodira. Maveji kungodira. Kwaine kusadza kubozi sadza taiti tikarova sadza kuseni rinenge raunosiya kuseni ndoro unodya pa break. Masikati tasingabike sadza tozobika sadza manheru. Range riri gore ripi? That was 1982. Apa maigara muri boys chete kana maigara nasikana? Taive boys chete pahostel tongoiti hostel taigara taive boys chete. Vasikana vaigara kumba kwa headmaster Madira, ainzi headmaster Madira ndokwaigara vasikana ikoko. Vasikana vaigara kumba kwa headmaster. Vakomana vachigara kwawo vega kwose vasikana vaigara kwa headmaster, vakomana vachigara. Yanga iri protection kufungidzira zvangu kuti vasikana vagare kwawo kana vakazoita musikanzwa manje hapana aivatarisa because pambasina metro. Saka hapana here vaida kuenda kunonetsa kwasikana. Asi zvamunongozivawo kuti vakomana ka kune vamwe vanenge vaine pfungwa idzodzo, asi isusu pagrupu redu zvedu hakuna vaita zvevasikana nekuti pataigara hatina munhu akamboita nyaya dzevasikana. Tiri kutaura kuti misha yakatitenderedza taingoita zvechikuru. Right, muri kwa Wicklow kunoko Brian makatanga naye papi? Brian ndakatanga naye grade 4 ndipo takatanga kusangana vachibva kupilma vachiuya paWicklow primary. Kwa Mashumba. Vabva kuMashumba. Vachiuya kuno vachidzokera. Asi mumazinge makuenda kugrade 7 ndipo mamaenda uko Mawanda primary. Ukoko taitoenda netsoka tichidzoka netsoka. Tikaenda Monday, tikaenda Sunday evening, tozodzoka Friday evening weekend. Right. Mapedza primary pepe makazoita sei? Tapedza primary muri mese tiri tese ndokuzoti paMusengezi. Musengezi pakanetsa kuti paidiwa vana 84 2 maclasses, but catchment area manje yakazofosa kuti paitwe day school. Saka tisu first group rekuitwa maday scholars paMusengezi. Saka taitofamba kubva kunosvika kuMusengezi high school. Tutora distance kuma 27 kilometers. Daily ukaenda nebhasikoro rako make sure kuti bhasikoro rako rinogara riri perfect. Kana uri wetsoka utobata jongwe muromo. Maibva kumba? Taibva kumba hongu tichienda kuMusengezi tiri maday school ka. Then term yekutanga ndobva tanyoresewa end of year test. Inini Brian tisu zvakare first day scholars kuitwa paboard. Because performance apa zvichikoro tanga tisingatambe nacho. Takabva taitwa maboda. Second term yakazotevera tanga tatove maboda. Takutogara paMusengezi high school. Mari dzechikoro vabereki vangu vachiri kukwanisa kuzvibhadharira? Vabereki zvanga zvakatiomei kuti vabereki vedu vaishandira vari mumafarms. Saka vabereki vaitosungirira homwe kuti ivo votofane nzara isusu kuti tikwanise kuenda kuchikoro. It was lucky kuti taidzidza pa-government boarding school. Yanga iri a bit cheaper than vanana naMoleri, vanana naSandringham. Ndo zvikuru maboarding schools anga ari padhuze iwayo. Saka makazonobuda mese kusvika O-level muri pamwe chete naBrian? Takapedza O-level tese. Tiri kuti isusu form 1 takadzidza tese. And paMusengezi streaming both pamba ine 4 classes. Saka streama kuti vanogona vanopinda muA, vanotevera vacho muB, muC, muD. Saka isusu naBrian taive muA first class. Zvokuti tine gurupu revamwe vakashaya zvavo. Vana akasangana naJoseph Rudzuna is late. Tinana na Ngoni Jeranyama ari ku Australia iko zvinezvi. Tine vamwe vari muHarare vanana na Zakaria Augusto. Tinana na Livingstone Chipazi ari kunana Gokwe uku. Vanana Kingston Gore who's in South Africa. Ndo vamwe vataive nawo mu A-stream ivava.
ichokwadi kuti muriwo wakanaka ugare mundiro. Imika imi. Kane chipo kane mkomana kam. 5 minutes of ndongo pani tamina necha driver up sonomari kam. Ndati nasino tiri kutandara kati chinzwa izi nhorondo yaiye kam Shakabvu Brian Abraham Chimbetu kam. Baba Donovan. Ndo kambo kanonziko PhD Pull Hair Down padamba pakanzo ruregerero first album ra Brian Chimbetu kam azvichinaika tinawo kam koma Miraji Bijali vari pa Wicklow apo kam mudzidzisi pa Simon Chimbetu Secondary School vanova ndo vakatamba vakakura vakafunda naiyeka Brian Chimbetu vachitipawo ka uchapupu umbo wekurarama kwaiyeka kana kuti mbiri yake ka Brian Chimbetu. Rekati nzwe zvimwe ka zvachiri kurangarira maringa na Brian Chimbetu. Chekutanga Brian munhu aive multi talented, aiti zvechikoro taitombogara pasi like maholidays aya tichiita zvechikoro, then bhora vanga vari mutambi webhora, vaitamba midhi inonwisa mvura, although anga ari munhu mupfupi zvake but pakujamba apa anga ine kamwe katekniki kuti iwe ukajamba uri murefu, iye paanojamba anobata tichiti yako kuseri kuzvokuti refu aone iye ndi anosvikoenda bhora. Saka pabhora taitamba tese. Then zvimwe futi zvaiita Brian ndezvekuti chipo chekuimba tanga tisati taziva zvedu kuti Brian ane chipo chekuimba. One day tichazonzwa Brian achiburitsa music. Aigona kuti takagara zvezvi anotanga kuimba komana timboimba yekambo akatoimba so achiimba. Dzimbo dzaiti ngatimbo yekambo dzimbo dzakaita sei? Ndikatondera kana ndichiri kutondera aiwanzoimba dzimbo dzinenge dzakaimbwa nana Simon Chimbetu dzedze, like kambo kakanonzi Imamai mwana wenyu Kosamu, ndaive naye nguva yehondo. Ainyatsoimba zvokuti taivarairwa magitari achirohwa nemuromo, kuridza nemuromo, so vaina na Tsuro. Pano mufana ainzi Tsuro. Handichatondera hangu zita rake but nickname taimiti Tsuro. Sema imiti Tsuro. Kumhanya. Aifamba? Aimhanya zvokuti kana pakutamba bhora paya anogona kupinda nomumateo. Saka iye Brian anga sina here nickname yake mukukura kwenyu kamaita? Brian nickname aive nayo. Brian nickname yake ainzi Chimamuna. Sema imiti Chimamuna. Zita rekuti Chimamuna rakabva kwaMashumba uku nana Amoni. Handiziva hangu kuti rakabva neku, but anga asingariti because waiti ukataura nezvokuti Chimamuna aigumbuka. Maiburana? Aiwa maiburana, anga asingariti. Waitodedza wakawanda. Nekuti nickname ka painenge ichirambwa nevanhu ndokukurumbira kwayo. Ndizvo zvokuti nickname paunenge uchiramba paka vanhu vari saka tikuti isusu taimudedza takawanda zvezere like tikaenda tiri kumawanda. I remember kuti taigona kuti patinonogeza kurukova because tandiri padhuze nekamurukova kainzi Mawanda River, waigona kuti ukaziva kuti ana Brian vauya kunoku kuzosuka mapoto nekutarisa mituu tichibata hove mumbo nesadza rinenge rasara riya roisa muchiplastic trap so tobata hove. Saka uri pamusoro ndopawadedza kuti Chimamuna vanhu votanga kuti kuseka. Saka iye haazoziva manje kuti munhu ati Chimamuna asaka kuziva. Munhu maitongonetsana asi Brian ake was a good guy kuti zvekurwa haanga asingade kurwa. Imamai mwana wenyu Kosamu chaive naye mugwengare hondo. Imamai mwana wenyu Kosamu chaive naye mugwengare hondo. Imamai mwana wenyu Kosamu chaive naye mugwengare
Ko zvimwe zvaaita mukomboni ndezvipi? Tozati mukomboni ka munoitika maactivities akawanda wanda. Brian chimwe chaainyanyuda kugadzira motikari dzewaya. Motikari dzewaya aigadzira motikari yakanaka yekuti ukaiona soka unotoida. Unotoichiva kana uine mari unoitogona kutoti nditengesere motikari. Kana kumbira ovia ukatongadzira chinhu chakanaka kachinotobiwa. Madzikoma ake anga ari vanhu Nelson Simon anga ari vanhu vegure. Brian kuzvigure kwanga sikwe. Kungoti inini semunhu asina kumbobvira ndafarira zvegure angambobvira ndaenda kusaka kuti ndizive kuti iye aifarira here kuti anga asingafarire interest iyoyo anambobvira ndasangana naye pana wegure. Ko pachikoro apa zvimwe zvaiita pachikoro ndezvipi zvamuchiri kutondera mimi? Pachikoro Brian 1 munhu aive smart. Aiwa munhu aitochena zvokuti ndichiri kutondera kuti tiri kumusengezi akatombopiwa prize yekuve smart. Then aive muprefect futi akaelectwa kuitwa muprefect Brian. Now ye discipline. Anga ari well disciplined zvakanyanyisa chaizvo. Anga siri munhu here watingati munhu ane violence? Aiwa violence anga asina. Kana zviya zvevaya vanoti vanotiza mabhodha system ine mabhodha kuti vanotiza vachinodhakwa kavachirova skindon mumaraini muyamwe. Brian anga asina izvozvo. Munhu aivanga ari straightforward. Toziva kuti vakomana anocheka chikoro semi kudai izvi ndimi muri paspotlight. Mabhebi kanjani? Chaiitika manje inhau yokuti kumabhebi pachikoro haungazoshaya friend ka waungati ishamwari yangu iyi. Ndo vaitikavhira mabhuku zvokuti mabhuku taasingakavhi. Mabhuku aikavhwa nevasikana. Saka tantine mafriends akati one day vasikana. I remember friend yangu Angeline Shamu, muzukuru wa Webster Shamu, Shingirai Gwanzura, hanzvadzi the late senator Gwanzura, ana Gloria Mavunga, ana Rachel, ana Wadzanai, ana Njamela, ana Winnie Chale. Those were my friends. Pane here zvamungati mimi mungatiudze kuti apa Brian akambotsamwa musi wakati pakaitika zvakati takaona zvichoti ngomana apa angagumbuka. Musi wakatsamwa Brian musi watakasvika pagaramwe parailway station taibva kuchikoro kumawanda. Tasvika pastation paya paive neequipment yaishandiswa nerailways pavaigadzira railway line iya. Saka zvinhu izvi zvanga zviri zvinhu zvisina ignition key zvokuti kana uchiziva manipulation yekumutsa waingosvika uchichaya start chomuka right. Saka taiti tikasvika isu Friday tochimutsa wepinza mugiya chorivhesa drive yekumberi chouya topaka.
kwakazouya chitima isusu tichitambisa equipment iyaiya ndokubva tatiza ndokusiya chinhu chiya chichidi chichiaitla tatiza kudaro Brian akagumbuka zvekuti akatya kuti vanhu ava vakatiteera taitanga kusvika kwamashumba tasvika kwamashumba taizobatwa but personnel yerailways vakanyatsoona kuti vana ava misikanzwa iyi hamene kwavari kubva saka lucky enough train yaimira goods train yaimira pandobva yamira ndobva vachiita switch off zvichiroti chachatina nobloka njanje tanga tiri kunze kwenjanje zvedu kuti handisiri mumain railway line because pane matracks aya anenge ari kunze saka Brian akagumbuka zvekuti isusu iye chaigumbuka chiya kuti ivo ndo handiti mimatiza isitatiza including iye akatotizawo akati iye chaakagumbuka ndechekuti ndiye munhu anga atidzidzisa kuti chinechi kuti muchimutse munochimutsa so saka pekuzoti unodzima apa manje haana kuzitaura unodzima nepati saka imi makangotiza mbamasiyaangotiza ndokusiya chichi aidla kudaro zone zvakasa Varikuno vanovishamisa vanosimudzira mapfumo vagere vasine narumwe rusi vasina usine nevamwe kuti vanzi ndivo vana vamambo varikuno vanovishamisa vanosimudzira mapfumo vagere vasine narumwe rusi vasina usine nevamwe kuti vanzi ndivo vana vamambo wakatora ruzi rwangu ndokubekeza nguoeberere kuti ndinzi murambiwa akarambwa namambo wadarireiko mumwe wangu wakatora ruzi rwangu ndokubekeza nguoeberere kuti ndinzi murambiwa akarambwa namambo wadarireiko mumwe wangu vana vangu vachati kudini vachiona mufananidzo waderusiba uri mutima ivo vari vatima vacharamba ruzi rwavo ko vana vangu vachati kudini vachiona mufananidzo waderusiba uri mutima ivo vari vatima vadaramba ruzi rwavo tairai moni vana vaya voramba ruzi okura vachinzwa vachitiza kuti kukanganisa kuna Mwari chitema musakanganwe mamo ndopesikoti kotipe Rova itapisa, ikatonora ikoramba. Varikuno vanovishamisa, vanosimudzira mapfumo vagere vasine norumwe ruzi vasina usinye nevamwe kuti vanzi ndivo vana vamambo varikuno vanovishamisa vanosimudzira mapfumo vagere vasine norumwe ruzi vasina usinye nevamwe kuti vanzi ndivo vana vamambo
makanzwa sei amaro aterera kwanga panga pakaipakanika ndiye ka Brian Abraham Chimpetu watiri kuno kurukura naye ka pano chikurura ka tichinzwa ka nezvake nhoroondo yake mbiri yake kuti mukomana yeka akafamba sei kunyanya ka mune zvemimhanzi zvika sezvo tanzwa ichiziva kuti yeka ndiye akambopinda ka panyanga achifamba ka nechikwata chamukoma wacho ka apo panguva mukoma panga apinda ka kutapwa nokudaro ka tanzwa yachizuka kuti aiwa ka umbo unotipa kuti shasha yacho yaigona yaiziva ka zvayaiita sisine yazo rega tidzokere zvakare kuna mukoma Miraji Bijali kuti tinzo kuti ko pacheche papa kuchikoro pawo apa papasina kwaya here pachikoro pawo papasina here kwaya kuti tisi pamwe ndo kwazvakatanga zvekuimba izvi sengezi nguva iyoyo yanga isati yane kwaya nguva yatakadzidza isusu asi zvemusic aive neadvantage yekuti mukoma Simon vaiti vakaredisa album vaimupa maalbums ekuti kuchikoro bosi taive ne equipment yekuridza music saka vanhu vane music yavo vaiuya nayo patinovhura zvikoro paya paya maweekends atinoita music yoiswa music saka Brian nekadhensi kedendera kaya kaya sinasingazive zvedu kuti ndo zvazvichazoisvika nhasi kuti aunzwa naSolomon vachitoimba but zvakabva kumashure kupi kuna mukoma Simon zvikazosvika kuna Brian saka music zvakare aiwa aitipa music yekwachimbedu zvokuti vazhinji vaitoziva kuti Simon kana Naison akaburitsa album Brian anotouya naye kuchikoro iye muchimuona aizvitambira sei kuti vakoma vake ndo vari kuimba iye semunhu wechidiki ari kukura aizvitambirawo sei Brian akazvigamuchira ndano kuti dzimbo dzaimbwa nevakoma vake iye aiti kana panguva iyo yatinenge tikuti tiri muhostel kumahostels kwedu kwangu kusina music manje saka taiti tikabva kumastudies tosvika kumahostels aigona kutombotita komana chimbonyararai nimbokuimbira tisatana oimba kambo vanhu vaombera maoko zveshuwa achiteedzera vana naSimon vaya ende zvaitonakidza zvokuti saka munhu akagamuchira music yaiimbwa naSimon naNaison aiwa pari kunzitoya chaizoka mukoma Miraji right makafamba mese kusvika musvike muO level makazosiyana sei kupedza kwatakaita O level inini ndichidzokera kufarm Brian ndonguva yaakazotorwa naSimon achienda kuHarare ndinotondera kuti aenda kuA level kuAlan Wilson ndiko akazonoita A level yake if I am correct then nino pamusana pekuti mari manje yainetsa ndokubva ndazongotsvagawo zvokuita kusvikirana nezvosvika pandiri panapa mazonzwa imimi kuti Brian uye azobatana nemadzikoma ake akuimba zvakakubata iwe sei imimi semunhu makakura muri mese mozonzwa kuti amwe wenyu akuimba uyezve makambowanawo mukana here yokumboenda kunomirawo paaimba nguva yakasvika yekuti Brian akuimba laiti kana vakaita mashows makaita semunana Chegutu mudhuzomo ndanga ndisingatadze kuenda kushow iyo ndanokuti ndaitoziva kuti iye ndine mukana wokumuona I remember ndichi mobilize vanhu tiri kuKaroi ndashanda kuKaroi kuti akauya kuKaroi naSimon naNaison vakaridza pachikangwe hall varidza pachikangwe hall aiwa hall yepachikangwe yakaita diki nevanhu vaive mushow imomo vapedza kuridza show yavo vanga vaine tour yekubva kuKariba vachiuya kuHarare saka vakaridza kuKariba vakaridza muKaroi vakazoti Chinhoi takatodriva kubva kuKaroi kuteera kuChinhoi futi kunoona Brian achiimba ndichitsanangurira vanhu kuti munhu ari kuimba uyu ndakafunda naye kawo vanhu vanga vasingazvitanguri kuti koiwe sei usingaimbi
zvakavachishamisawo kwavari. Right, pamakazonzwa imimi kuti Brian ashaya, zvakakubatai sei, zvakakusvikirai sei meseji yacho, makatanga kuinzwira papi? Kushaya kwaBrian kwakatanga asati ashaya. Kushaya kwaSimon achienda achizonowigwa kuHeroes. Izvi zvakabuda maradios zvokuti ndakaatenda that funeral yaSimon Chimbetu kuChinoi provincial Heroes. Then Simon ashaya Brian ini pandaive college. Brian taionana kuHarare muBelvedere because aive nemwana wake aive kupreschool muBelvedere muyema, saka ataionana nearly every day. Then ndokuzonzwa kuti Brian washaya. Zvakandibata zvokuti kungoti sevanhu vakadzidza kuMusengezi tanga tisati tafoma Old Boys Association yeMusengezi. Chishuwo changu changa chiri chokuti dai tese vakomana vaigara muhostel, tisagara muhostel 4 Musengezi. Taifanira kunge takaatenda funeral yaBrian Chimbetu, but nenhau yekuti taive tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinhu zvakandibata, zvinhu zvakandirwadza ndanokuti Brian anga ari a very close friend, kuti takadzidza tese kuprimary, takadzidza tese kusekondari, and taakurarama taigara tichionana kuti vakaita show panenge ndiri pedyo ndiri munhu aitanga kusvika pashow ipapo, zvokuti kana pavaiti vari kuda kutanga ma1-2 testing bye ndopataiona kuti zvinhu izvi zvinoshandawo so naizvi mamicrophone nezvichichi zviya zvibhozi haungachibati kana usina munhu ari close kakwauri. Saka zvinhu zvakandirwadza zvokuti even nanhasi ndoti ndikanzwa dzimbo dzakaridzwa naBrian zvinoita kunge achiri mupenyu, but iye is late. Mofaremu yaBrian yamuchitonda ndeipi? Kungoti handisisina zvangu memory yedzimbo dzaBrian, amino kana muine dzimwe dzamunoziva imimi kuti Brian ane maalbums akati neakati. Aiwa, pari kunzwisika ipapo. Nhasi uno muri kushanda muri paWicklow, chikoro chinonzi Simon Chimbetu. Ipfungwa yakaunzwa naSuleiman Chimbetu anova mwana wamushakabvu Simon Chimbetu. Imimi makakura nemadzibaba wacho, tingatoti Suleiman achikuona imimi muri madzibaba. Nhasi uno muri kushanda pachikoro chine zita rababa wacho, zvichibva mune mwana wenyu imimi, muri kunzwa sei, muri kuzvitambira sei nepfungwa yauya naSuleiman? Apa ndanzwa muchitaura kuti dai kuti zvichiita kuti tafoma isisu Old Students Association yeMusengezi, asi uyu mfano uyu angojamba pa angoti aiwaka pachikoro. Pfungwa yaitwa naSuleiman yakanaka chaizvo zvokuti pavanoita commemoration yemadzibaba avo vakakwanisa kuti vanoisa kana advert yekuti vese vakadzidzana naBrian hatikwanisa here kusangana pakati kuHarare, kuChegutu, kuChinoi, havashaike vanhu ivava varipo. Ende kana vanhu isusu vanhu tasangana, ndinofungidzira kuti pane chimwe chinhu chatinokwanisa kuti tiite chinoramba chichitirangaririsa kuti kufa kwakaita ana Brian nana Simon hazvireve kuti Chimbetu family yafa. Zvino ndangariro dzinoramba dzichidzoka. Saka zvinoita kuti family yekwana Chimbetu irambe ichingori yakabatana sezvairi. Ndiyeka Bijali Miraj paWicklow anodzidzisa paSimon Chimbetu secondary school ikoka kusaruoko wamunzwa tichikurukura naye panapa. Ndopa kutenda zvikuru mukoma Bijalika nekumboti pawo mukana iwoka kuti tikurukure mumbotiti dwe ndofunga imimika manyatsotaurira nhoroondo yaBrian yepasipasa paka achango achikura handitika
reketi mbonzaka kubva kuneka amuninyina wacho Alan ndozvacharwa na Bijali kaizvika Alan azvizive izvozvo nekuti naye Alan panguva yacho anga achitore mufana saka nanga asingazive nhoroondo yaBrian unoteererawo ipapa paNational FM apa nditika kuti azivewo yanzi asingazizive vanodzidziswa nditika tombowadzidzisawo yokwachimbetu nenhoroondo dzavo idzodzo kana tichitaura kazhinji kacho tinenge tichitaura vari kunyanya kutaurwa nezvavo kuvarume uku asi muri ine vanhu vanokwana kuita ivo 8 4 vasikana 4 vakomana saka 4 vakomana ipapapo okutanga ndiSimon kuzotera Naison kuzotera Brian kuzotera inini Alan ndo mamiriro akaita muri iyoyo. Aiwa zvinofadza chose. Right, mungataure mimi kuti Brian akaberekwa kupi? Right, Brian akaberekerwa mudunhu reChegutu. Ndokukurira mudunhu iroro. Kwakuenda kuchikoro primary yake akaenda kuMsengezi. kuMahwanda primary school. Then secondary achizoenda kuMsengezi secondary school. Secondary akafunda kusvika papi? Akasvika A level, akasvika paakapedza form 4 kuMsengezi secondary school akazoenda kunonzi Oriel Boys High kwaakanoita upper 6 yake. Inonzi lower 6 yaro upper 6. All right. Aiwa. Pari kunzika nokudaro kuti akazobva kuChegutu akuya kuno kuHarare. Akazobva kuChegutu koko ari form 4. Kwakuzoya kuno kuzotanga kuita form 5 yake neform 6 yake. Kunoko anga kugara nani uno? Kunoko anga kugara na mukoma tingatanga kugara tese na mukoma Simon pamwe chete ku Glenora. Aiwa zvinofadza chose. Apedza achiri kuchikoro ikoko mune zvemimanzi tingati anga agara ari mukare akaunti yakatozomirira apedza chikoro ndo pakazopinda mune zvemimanzi. Right, apedza chikoro ndo paakatanga kuita zvemimanzi achita malogistics ese aida kuitwa mukati mechikwata kusvikira kuzosungwa kwamukoma Simon paya ndo paakazoita take over achizosara ariye anga akachengeta chikwata cheorchestra Dendera Kings for 5 years mukoma vasipo mukoma Simon Chimberi vasipo. Right, tingati tisu paakazopinda iye kutungamira kwanta akuchengeta chikwata orchestra Dendera Kings yanga yakamira sei line up panguva yacho? Panguva iyoyo panga pana pakuimba paimbwa nevarume vaviri chete, iye Brian na Foster Mukweu. Uya Mukweu akazoita band rake rinonzi Super MK. Right, ndo vanga vari pafront. Then pa rhythm paive nainzi Joseph Chijena. Pa bass paive na Moffat Nyampandu. Pa lead paive na Neva Moyo. Pa sub rhythm zvakare paive neumwe Christopher Mamina. Ndo mamiriro anga akaita chikwata panguva iyoyo.
imi mukoma Allan mamsati mapinda wereko exactly haipa tandichitori kuchikoro tandichikukweshana nemabhuku ipapo aya pari kudzidzika saka munoreva mimi kuti kufunga kwakaita mukoma Brian akabva angoita jump in abva angotanga kutungamira kana kuti pane pamwe paaiti paanenge achiona nezvemuchikwata kuti zviri kufamba sei aimbowana mukana wekumbobira kumboendawo pastage kana kumboimbawo nekuti hazvingaitika kuti munhu ungangonyuka ungotanga kuti wautanga kuimba zvinzosata wambobvira waita mapindiro andakaita ndo mapindiro akaita Brian sezvokuti unotanga uchimboita malogistics epagedhi umbori security uchiona uri treasure anga ari treasure kuzosvikirawo nokuti kana zvakatodaro wa treasure unenge wakutoziva kutoti system yacho iri kufamba sei sando zvakaita zvakamuitira nyore kuti pakaenda mukoma Simon kuseruko iye akasara achingotora from there because anga agara ari achizviona zvichiitika manzwa kapoka mukoma Allan Chimbeto saka tingati sisu mukomana uyu akatangira papi mukoma pavanga vasungwa right pakutanga kuri dzairidza idzodzo dzairidzwa namukoma Simon mukoma Simon namukoma Nelson vachiri vese panguva iyoyo kubva dzekudhara kusvikira iye akazobudisa album rake rekutanga kwaive kungoti vanhu vazive kuti aiwa chikwata chichiripo paakabudisa album iroro munhu anga asina kuti rega ndibudisa album ndibva ndatora chikwata chigare chiri changu akangobudisa kuti vanhu vazive kuti vakomana ava vachiripo vakamirira muridzi webasa ndo pavakarova first cut kwete ndo pavakarova ruregerero achizotera nefirst cut kwakuzoya missing link kumba akaita madambariko matatu aiwa zvinofadza chose right pane imwe 7 single kana ndisingakanganise inenge yakaita remix ina Isa Mwalimu ani muchiri kuitondera ndichirikuda kuedza kuda kuifunga asi pamaremix ose andinoziva akaitwa